But wona Jabu ndakazonyaso calculate mpeso wangu. Hakuna continent yekuti ukasvika unoshaya. Ukwanza pepe pananzi maro yenyika aperi. Aiwa pakataurwa dama. Pozi kuenda ku Asia, ukaenda ku Africa, uno Africa ndi. Ukaenda ku Africa and then ukasvika pa earth chepo continent yese kunenge nazo zvibora. Aiwa baba tarira ona ako. Inyama. Asi ndake chidiki chete. Ona ndinyazoshaya kuziva kuti ndichatora rudzi rupi chairo. Chena here, tsvuku here. But wakapitwa nezvitema. Bozi kwane nekala yako. Uchifamba nechitema apa pamunhu wese anongoziona kuti ndicho. Aiwa ndiri mutema ndotora futi tema. Ndo zvinezvi kuti. Aiwa pauda wambochi iwe. Type yangu baba. Iyi type igo but manje inokuseredza homwe. Homwe. Iwe, isusu takasimba. Wanza bayanzi kana usina usimbatiza. Isusu takasimba mbesonga atusitana mapeni. Azere munozvimirira. Hayi muri vezvikobvu zvibora. Uri kundidziya vanhu vasiyana. Nangu ndongoda ka low budget. Low budget inoboti ukasvika pavanhu hauna chiremerera so zvineka mukakushoresa so. Aiwa but ndine isimbi yakadaiwo. It's not bad. For you, Aiwa but zvekusvika naye kana pamusha kana vabereki vanofara ka. Ona ini type yandukuda. Exactly. Zvinhu zvacho zvechitonge zvikufambira. Ona type. Tifunga kuti svika naye uchienda kana kuholiday nana trip kunyanga chichichi kuma Eastern Islands. Ukutaura kuti ndisanonga chipisa. Unongochipisa kana. Ndisana kuti mukomana, ona mukomana. Bozi ndiona wakabata matome saizi. Shungu inenge iripo manje kutora type iyo asi homwe. Ava vachembera. Ndimagogo. Ndochago yakasheka. Iwe ndikaonekwa chifamba nechirwere chemajecha chaiwa chisi chako aiwa type yemarwere majecha ako. Ndochago yakasheka. GD6 yapfuura yokuti bhora rero. Type yangu zvibhora zvakadeo. Ndona maGD6 kana zvimota zvaora. Aiyo dzakaira kuti matochida tudiki kati mapasi ngochiti tudiki tu light budget chichika apana zati $5 zinopedza marounds esera $5 kudoye kuti kana officer waite left kana raise manje une GD6 anokuziva ndiwe muhurumende unongoti flash kuti papa wazi ndiwe waenda but ichocho chachosho chedasekwa kusvika pateni tatodziwa kana kudziverenga motikari nhasi tanzwa nekudzikomani anitongogreba zvimaputa kuti vatatorewa but chiGD6 yacho bhora. Thanks for watching. Thanks for supporting Skwatta TV. I hope you enjoyed the show. But before you leave, just please click subscribe and ring the bell so you won't miss the next update. Wakakosha.